Wagwan, salubonani magadi magadi mwere Zimbabwe. Welcome Pazim Reality ITV. Panapa mnosangana DJ Sparks Zimbabwe. Wachungu wafa my latest. Wachungu wafa nguwafa nyazi zingatichitika mzuhara. Na asindi nenyaya mwe murume. Akabata mkazi wakene chukuma ndo kumubu. Visa for skin yese zvino zvino zvikutishamisa zvikutinetsa kuti koma Zimbabwe kanzita pindwa nemweya upi saka ndine zvanichakuratidza ibozo zvanowanzotaura zvinhu zvisina humbo asi before kasada kuratidza zvinhu izvi ndoda kutanga nangosimbisana nevatanga kusvika panapa paZim Reality ITV kuti please don't forget to subscribe our channel your channel Zim Reality ITV kuitira kuti pandiro kanda ma latest pandokana zvinyuwa nazvikupodze uyezve ndine imwe nyaya iri kunakidza semwe nyaya iri kupisa tine movie redu rinonzi Moyo Muti riri kubuda musi weMonday kana pane asina kuona trailer racho change chiri kanda pa description kuti tibva mangoriona movie rero ma one trust me right ginene panyaya yangu munoza boys ka atirambi kuti munhu nongo kanganisirwa bada pane kukanganisirwa kuti unogumisira waiwewe wazokanganisa pane face akabata mukadzi wakaine chikomba ndanambata aine muchikomba then ndokumbata ndokumudhedha sikarudzi yese yange kabviswa foreskin yese aumana it's painful zvinhu zvinosirisa zvinhu zvinorwadza kuti changa chikokwadziwa mamwe mapicture acho kuti ndikuplayre video racho munhu anga abviswa iyo ndigona kublokwa payoutube pana youtube bosa aidi zvinhu zvakaita sezvo kudaro saka changa kukwadziwa mapicture vanhu vacho kuti uyu arapa uyu ndiye chimufeso chokubviswa nhingi pakaipa zvitarisirika 2-3 boys and isusu zvokuti munhu anga akatorwa mukadzi wake ka takabva tatozvidismisa takutoona kuti auri ndiani utsinya zvota se anga atotomhosva munhu anga atocheka munhu saka inyaya dzinochitika muZimbabwe inyaya dzinochitika nemaZimbabwe nzedu munomu kuti nyaya yakadai iyo inorwadza saka ndonyaya yanga ndinei muzuva rasada kutangana kuudzai ndinyaya hobo muzuva rasada nda kuudzai bo zvakawanda zvanga zvichiitika tisingaposte saka izvita kuti se tauzviposta zvakavato one day saka ndonyaya yanga ndinayo mufeso wacho pane kutinyere kupa nazozvokura ndinga abatwa saka ndichakuatsotsvaga inditeo kuti apot chichazoitika kuti abatwa sei pane mapicture here bozi ndandonzwa ine zvisina humbo ndonyaya yanga ndinayo thanks for watching my name is DJ Sparks Mabwe ndipo pa chivhitivhiti chiri health chivhitivhiti sina ma side effects chivhitivhiti chamunoona zvinenge zvichiitika matiwi mana ose enyika thank you.